2 February 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. Nhasi ndauya nenyaya yakaitika panapa nezuro. Vanhu vakazhinji vakaswera vachida kunyatsonzwisisa kuti zvanga zvimbori zviko zviri kunyatsotaurwa nezvazvo, chimbori chii chiri kuitika. Kana uchinge watondoona panapa uchiziva kuti iwe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikani. Right, nyaya yakamira yakadai so kuMidlands vanhu vaivhura hombe. Hombe iri kuvhurwa this time akomanaka. This time tazonzwa. Andisati ndakamboona zvakadai so. Chero madhezi aMugabe vanhu vaitawo zvavaitawo havo. But this time around zvinenge zvazonyanya. And I don't know kuti inzara here kana kuti kana dziri mari dzavakapuwa kana dzekusekiwa zvinhu zvavanenge vainazvo amene zvakanyawa ndase. Saka nyaya iri panapa yakamira yakadai so pari kunzi Midlands Province Vice Chairman Comrade Louis Matutu vari kuti zvoni, if you are a member of ZANU-PF, you are 100% urged to rally behind resolution number 1. If not, you are not in support of the ZANU-PF constitution. Let's stand united for our party principles. Nyaya yavo yanga iri pakuti hanzi takawirirana inonzi resolution 1 yatakawirirana tese. Saka resolution 1 yacho iri kuti 2030 vamunangagwa ndo vanenge vachiri president kuside kuparty kwavo. Nyaya iyi vanga vari kuitaura nemacancelors because vanhu vakawanda vari kuzoti isusu hatisi kunakidzwa nazvo, hatisi kuda kuti tirambe tichidedzera nyaya dzechi dze2030. Saka paresolution 1 iyo pari kunzi munhu wese anosungirwa kunge achisapota resolution yeparty. Ukasasapota resolution kukureva kuti wakupikisa neconstitution yeparty. Kupikisa neconstitution yeparty kureva kuti hauchade kunge kuramba uri munhu weZANU-PF. Saka kana uchinge wadaro chinozoitika vanogona kungokurecalla. Maiona nyaya yacho iri kuitika ndo iri kunetsa iyoyo. Saka kureva kuti zvatoneka mweka baiginya kavasiri kunzwisisa mbijana. This time ndokutaurira chokwadi muri yeZimbabwe. Vanhu ava zvakangofanana nekuti tingati vakajoina zvigure, tingati cheko zvigure zviri nani. Amene vakajoina something chekuti there is no reverse deal ipapo. And watotarisa kana zvakutonzi because of ukazodai pozonzwa ipozo kana zviri zvekutonzi democracy or something, I don't think kuti inenge ichiri kumeka sense kana zvinhu zvakadai so izvozvo. Pari kupisa apa. Amen, munogona kunge mune tsitsi dzekuvanzwira. Inini zvangu personally dzishoma handinyanyori natsitsi dzekuvanzwira because ndine nyaya imwe yandiri kuona panapa iri kutoitika. These people vari busy kufocusa nezvinhu zvisina nebasa rese. Pari kunzi CBZ Holdings concludes restructuring exercise. 347 employees have lost their jobs. Muriona nyaya imwe iri kutoitika. Hatisi kutaura zvemashops okay ari kungovhara maokay ari kunzi ingombo ingonzi aisipo. Tiri kutaura zveCBZ iko zvinezvi iri kunzi zvoni 347 vangoerekana varasikirwa nemabasa. Something chekuti hazvivaraidze so wakazvitarisa. Situation yakadai so ona vanhu vachiswera vachinikina. So those people ava vari kunzi imimi kuti muzodai so ukada kudai wakuzodii mupati vanenge kutoramba vachichengetedza kuti varambe vari macancelors. Unoona nyaya iripo, nyaya yekuchengetedza mabasa yato job security kuside kwavo in the name of basa. But vamwe vari kurasikirwa nemabasa ava, maybe these people they don't have anything to do with that kana kuti havana chekuita nazvo. Amen, ndiri papo ndava ndasangana dhuma pane kavidhio kakatenderera musuno apo kawikine uchibvayo mana zvakaoma. Anga mota yake yapaka mutown zvimwe zviya zvingopakwa. Saka munhu wesit parking akauya achida kuclaima mota. Vanhu ndobva vatanga kuimba vachita kuti vachita noise vachiti usaclaime mota yemunhu ane mari, usaclaime mota yembinga. In this era tichiri nevanhu madhandaidi, madzungairwa, madzekwa madzetse, mazongororo evanhu vanofunga zvinhu zvakadhakwa kudaro. Usaclaime mota yemunhu. Saka utaura kuti munhu ane mari haachafambira nemutemo kuti uri kuti chii. Inini danda ndiripo ndiri padhuze ipapo munhu wacho wonigiriki ndaiti unza kuno kuti ndikubatsire kuclaima chimota ichocho because wapaka zvisirizo zviri kuitwa dzemunhu wese. No one is above the law. Munosiya vanhu vakadaro mowacelebrate vachipemberera muchitoona kuti mutemo wachikorwa apa. Pa munhu ari kuda kuti aiwa munhu ngaaningine pamutemo makuti usadaro because of munhu ane mari. What more ndo zvamunenge muchiitwa nemamwe mapolitician. Muchaita sei kana vese vari mumaofisi because mune mangoti ninga hanzwaro. Saka mutemo wacho wakaisirwe chii kana umwe munhu asinganzwaro. Kutocelebrate zvakadaro mari dzacho dzodzo muri kunyatsozviziva here? Mungombonyatsogara pasi here senyika munyatsoona kuti mari idzodzo dzake dzaari kuwana dzacho ari kumbodzwana sei
ende ari kudziwana pai obva watarisa kuti hazvinawo zvazviri kutozoafectawo iwewe here as an ordinary citizen pamari idzodzo dzake dzekuwanda idzodzo. Muri kumbogarawo pasi here kuti muzvitarise? Hapana kana ane basa nazvo, but vanhu vanobuda vachitaura kuti aiwa musaklembe mota yake nekuti munhu ane mari. Zimbabwe chacho iri kunyazoenda kupi? Tinyatsori serious chazvo chazvo nenyaya yekuti nyika about this country tinyatsori serious nenyika yedu yeZimbabwe iwe. Zvakaoma vedu. Inini meno munozonditi zvangu ndinotaurisa, but I'm disappointed. Munoona zvimwe zvinhu zvinenge zvichitoitika zvika tinge tichitoda kutoti inyika iri kutogadzirika ipapo. Inyika iri kutogadzirika. Hatingaite kanyi aiwa iwe usaklembe mota yemunhu ane mari. Imi saka varombo ndo vanongoshandirwa nemutemo chete, vapfumi havatosangane nemutemo. Ndozvamuri kungeza kureva, because muri kuti mota munhu ari kuda kuklembera mota yake kuti sedzanga paka mota asina kubhadhara dollar reparking racho reria, kana kuti yapakwa yakatsika line or something, kana kuti yapakwa pastori na parking pacho. Handiti mutemo yese inenge yatongotyorwa iyoyo, anyone pamutemo iyoyo inenge yatongotyorwa. Mota iwa ngaanyikiri nazvo nabasa izvo. Imimi varombo ndimi mobva manzi kwangouya kwangopaka kamota kako kemurombo ipapo utosvika vhiri rakaklembwa. Vamwe amota iwo because of ane mari, because of ane chinji, because ane fame, because of ane aiwa. Chimwe chinhu chinotoitika ndechoti Zimbabwe vanhu ava ndimunovapembedza. Kuzonyeba kukomplaina kwamunomava kuzoya makuta nhinga rizodai. Amen. Tell me what you think in the comment section. Muneonawo sei nyaya pamwe ndini ndiri kuoverreacta zvangu, because most of the times vanhu vanozongonditi iwo ndononge uchitaurisa, ndiwe gononge uchingorwadziwa nazvo, pamwe imi hamusi kurwadziwa nazvo kwati imi hazvisi kukubata-bata imushi. Tell me what you think. Muneonawo sei nyaya iyi hama dzadiwa? Kana uchinge une something to say, ndichangosiya nhamba pascreen vanoda kusenda ari maaudios. Kandai zvenyu ipapo tosangana nawo maaudios mozongowanzwawo akubudawo panapa. Ndoda kumbopawo umwe muono. Muono wandoda kupa ndokuti vanhu veZANU vanogaya kuti maZimbabwean tichiri takapusa uye tichiri kubvuma kudzvanyiririka zvavaiita kudhara. Nokuda kwekuti mukatarisa strategy yavakanga vachishandisa pana Chivhayo inoshandiswa iya naChivhayo iya, vaigaya kuti tikapa vana Jabreza dzimotikari, vakapa vanani dzimotikari, nesu tinenge tichifarira vaimbi, handitika tichatsigira 2030. Izvo vasingatozivi kuti zvose zvavari kuita izvezvi, zvavanenge vachiita zvose izvi takatozvionera kudhara, tiri kuiziva strategy iyoyo. Saka ndotaura ndichiti kana chachiri chingwa muchiti muri kuda kunhingirika, muri kuda kudya chingwa muchiramba muchidya chingwa, mucharuma nepakatsva. Nekuda kwekuti ose mastrategy ose nemasaidi ose amunee muchizama kuda kuuya nawo tiri kuzviziva. Hatichadi pasi neZANU, pasi naMnangagwa, pasi naDaniel Garwe, pasi naNiki Mangwana, pasi neVarakashi, pasi ne2030. Ndozodawo kupa mukuru uyoyo iyeyo wokupa vanhu dzimota wiki nero. Ndoda kumbomupa example. Ngaaende anotarisa munhu anonzi Sekuru Musundagore. Anoenda ongonotarisa munhu anonzi Sekuru Musundagore, atarise zvaari kuita kuzvirema. Anotenga mauniform, anotenga mawheelchair, achivapa mawheelchair, achivapa zvikafu kuti vadye vachiraramawo life iri nani, noti zvavanotiitira ivo vana wikinero zvituta. Hakuzi kuchenjera. Vanhu veZANU-PF vari kuita chigemu chavo chokuda kutamba nebhureni dzavanhu. Igemu
zvavari kuita igame nozviziva. Ndogara ndakataura kuti chiwengana munangagwa chete anokunyeperai kana vachiti vanokonana, ndo vanhu vasingakonani because ivo vanotozivana masekreti avo, ndoti masekreti, sorry, masekreti avo ende umba hwahwo havo kuti vanohuita sei, wakahutanga sei, vanotoziva.